panapa ndikuitawo inonzi missing mind dream. Kutsvaga chimbambera chakashaikwa chisina kuwanika. Saka kana tsvaga chimbambera chisina kuwanika, chekutanga ndechichocho chatakawana apo icho. Chechitu chacho panohwa kunge chiri panapo. Hatina kuchiwana futi, saka ndinokuenda kutsvaga kusvika ndachiwana. Saka kana ndichishanda ipapo ndichishandisa scraper yangu, ndichitangira pasi ndichikwidza. Ndozobudisa dhaga, harifanirwi kuwanda ririmo mumu, ndobudisa dhaga rangu ndichirirasira kunze. Padiki padiki ndeichitora mushini wangu ndichinzwa kuti zvoni hasati ndakusvika here pane chimbambairo. Kana ndawana pachinenge chiri, ndakuchitora main marker yangu. Ndikatora main marker yangu ndoisa 10 cm back. Ndapedza kuisa 10 cm yangu, ndichazoshedza mutungamiriri wangu ndiye achizoya chizoona chimbambera ichocho. Ndaitya zvekutya zviya ndichiti ndorigonere basa iri, ndichiti handimbofanika rigona zvachese. Asi kubva musi wandakangotanga kubata chimbambaira ndasatombotykikana, zvakabva zvatongopinda so tangisisa wandakatanga kuzobata zvimbambaira ndakabata zviri 10 kunyatsato. Papa ndakangotangawo kushanda ikoko ndichiwanawo mari, wakabva wandishandikira nekuti vana vangu zvinganga vasatomawani, asi ndanda kukwanisawo kuvatengera chii zvese zvavanga vachidawo, ndikwanisa kuvaendesa kuchikoro zvese zvichingoitawo. Ndakarenovheta pamusoro apo parapeti yanga yakudonha, ndobva ndaplastisa kitchen ndokugadzirisa toilet. Imwe yacho izhinji ndofunga ndakanyanyoishandisira kuHarare. Ine stand iri kwepo.